Ko utsinye kuinnocent blood hunobhepiko? Moyo wekubereka chakaisepi? Upenyu hwakararama murume wangu hunobvisa tsitsi tete. Asi zvese izvi aisazvitaura zvakazobuda mushure mekunge arwara zvisinganzwisisiki zviri mysterious. Zvakashaya explanation. Ndaisatoziva kuti mai varipo havasi mai nyakubereka nekuti aisataura nezvazvo zvakanyanya. Tete, ini ndine mubvunzo yandinoda kuti vanhu vandibatsire kupindura. Munhu anoita godo necompetition chokwadi nemunhu akafa. Alright, wakabudirira kuwina murume wacho wawaida. Ko vana vasina mhaka unovatambidzirei? Kana watoda munhu kunyanya nevana vake, handiti unenge wazvipira kuti wakada davi rine masanzi aro. Ini nemurume wangu takasangana naSean kuno kuSouth Africa kwatiri kushanda. Ndainge ndatombomuramba ndichitya kutsotswa kana kutambisirwa nguva sezvinoita mumaralanship andinoona kuno. Takafambidzana zvakanaka zvokuti hazvina kunetsa kuti murume wangu atumire ana sekuru vake kumba kwedu kunorora pamwe chete nekukumbira muchato. Ndakanzi ndatiri ndaifanirwa kunoona musha zvemaroora zvisati zvaita nokuzivana nevabereki vemurume kwandichaenda. Sean ainge ati panozoenda vana Tete neni kunoona musha iye aida kuendawo, so akakumbira ma-off days kubasa kwaaishanda. Tikaenda tese. Sean akatengera baba zvipfeko zvakawanda. Mai vakangotenerwa matenesi oga, zvinova zvakandikatyamadza kuti ko azviitirei sezvo vese vainge vari vabereki. Ndakangoti kuda aisaziva masaizi amai, saka kuda mai vaizoenda naTete kutown kunoshara zvavanoda. Ma-introductions akaitwa. Sean akazivisa vabereki kuti ainge awana shamwari yeupenyu, so ainge oda kuti tichigarisana murudo. Madates akaiswa, macows akaita come home kumba kwedu. Aiwa ndakadadisa dzinza, uyewo ini ndakaza kuti umwe wangu aindida zvisina kana mubvunzo. Zuva remuchato rakasvika. Muchato wakamboti nonoke kutanga nokuti amai vaSean vainge varamakuya vachiti vainge vasina kusumwa. Baba zvese naSean vakabatikana nazvo, asi vaizama kuzvishingisa pamberi pevanhu. Mai vakatozonyengererwa vakazouya muchato wava pakati. Sean aive ari munhu aigara achiseka, asi ukasazvitarisisa waisazviona kuti akagumbuka. Ndakazviona maziso ake kuti was disappointed zvake, chete munhu aiva akanyarara aisada kutaura zvakawanda. Muchato wakaitwa ukapera, tikadzokera hedu kuSouth Africa tichishanda tichisevha mari nekuti taiva taita agreement yekuti taidawo kuzowana pekuisa musoro kana zveJuni zvisvinge zvapera. So patakazowanawo stand ine mapepa asina chitsotsi mbulawayo, aiwa takatenda musiki kuti taiva tawanirwa nyasha. Kumusha handina kukangama kuti kune vabereki, ndaitumira both sides zvakafanana futi. Nyaya yaSean namama vake ndaisada hangu kuiswa pakati, zvavainge vakaitirana zvainge zvisinei neni. Handidi kunyepa zvangu. Sean aiva a loving and a responsible man. Zviya zvekunzi munhu anodhimanda submission ine madziya. Kana uri a loved and respected wife, unoita submit wega, kupa murume chinzvimbo chake. Mumba medu maive nemufaro wega wega, so takapedza kubhadhara stand iya tikaisa foundation COVID yarova. So zvekuvaka takambomira nokuti kubasa taive takupiwa ma-half salaries, saka mates dzaive dzisingachanyatsobudi zvakanaka. COVID yakapera, tikashingirira kupedzisa imba nekusevha mari yekuti tigozouya togara kumusha tichiita mabusiness. Imba yakapera, pakatoita mhemberero yemba nyowani, tikaita move in mumba medu. Takagara zvakanaka chose. Mumwe musi ndakamuka makuseni ndikaona pakati nepakati pelounge yedu pane dzetse ndayamazitachka mazombe. Ndakadana Sean ndikati ariuraye, ini zvangu ndaitova ugwara, chero gonzo chairo ndaitorityka. Sean akariuraya akanorisa panze. Iniwo ndini ndakatoka chikamara kuti dzetse rainge rapinda sei mumba, nekuti ndaitozikana kuti magoni angu anogara akafarwa, angava makuseni kana masikati. Plus handiti matachka aigara mumvura here, ko kuzouya riri kwindi zvaive zvabvepi. Kuda raingofambawo zvaro. Ndakazviudza kuti ndaisazoshiya mufaro nekuda kwedzetse. Takavata zvedu. Mangwana makuseni ndichimuka, ndakaona dzetse riri pasame spot asi rakafa. Kuraive rapinda mubaseko. Zvaamashura. Takafonera mufundisi wekuchechi akati dzetse riitwe zvekupiswa panze nepetrol or paraffin. Takaita sekutaura kwazvainge zvaitwa, endewo tichimuka mangwana acho hatina kuzoona dzetse iroro. Handina kuziva kuti kupiswa kwedzetse iri ndiko kuchava kutanga kwematambudziko edu. Sean akangofuma achiti pachifuva chake pari kurema. Waneke akutotadza kufema zvakanaka. Ko chaive chiko chaitika? Takamumhanyisa kuchipatara. Vana chiremba vakaita matest ose ezvirwere zvavaifungira, asi akauya ari negative. Ko chaive chii changa choitika?
munhu aiva akagwinya ane utano mazuva apera. Baba vakatouya kubva kumusha pamwe naTete. Takadzokera mangwanani makuseni kuvhiziti. Wanikwe Shoni atoiswa pamuchina, atova mukoma, hachagoni kufema ega, ava kutoda rubatsiro rweoxygen. Ndakabongomura Mary. Tete vakanditora vakaenda neni pasaidhi, vakati zvaishura kuti ndicheme munhu mupenyu, ndaitofanira kumira segamba. Mai vakazotevera kubva kumusha. Papera mazuva maviri situation neshoni yaisachinja. Tete vakati taifanira kunamata zvakasimba nokuti zvinhu zvaiitika kuna Shoni zvaive zvisina kumira zvakanaka. Mai vaingoti kuda pane chaadya chaasina kuwirirana nacho. Nokudaro timirirana chiremba vachawana kuti chii chiri kusakisa kuti Shoni ave mukoma. Asi ndaiziva kuti madhokota aiva aita matest ose pasina kana chavaiona. Vanamufundisi vakauya nevamwe vemhuri vakabata munamato. All night prayer musi. Pane paunonamata woga wonzwa kuti denga rapindura. Kuma 1 pakati peusiku munamato uchirohwa left, right and center. Ndipo patakaona mai vobvunda zvakanyanya. Ndikafunga kuti vapindwa nechando, ndikanotora gumbezi rekuti vafunge. Munamato wakarohwa zvine simba. Ndakazonzwa mai vodaidzira, akauraya mwana wangu akamupisa, akauraya mwana wangu akamupisa iye Shoni uyu, saka naiye anototi afe. Munamato wakambomiswa kuti tinzwe zvaitaurwa. Mashoko akaramba odzokorodzwa kuti akauraya mwana wangu akamupisa. Zvaitika izvi zvakatyamadza vanhu. Mai vakatanga kubvunzwa kuti vairevei. Indakatoshiya kuti mwana ainge auraywa naShoni akamupisa aive upi, sezvo Shoni aisava mune mweya weumhondi mukati meropa rake. Prayer yakapisa kusvika mai vakonfesa zvavainge vaita pana Shoni. Mai vakati vakaona kuti ini naShoni taive tisingadi zvekuzvara, so vakaona zvakakodzera kuti vatume mwana wavo kuti apote achiuya kumba achizodya, achiongorora upenyu hwedu, achinoripota kwavari. Asi nokuda kwekusvinuka kwangu, ndainge ndaona zvandaisafanira kuona ndokuudza Shoni akarova mwana wavo akafa, afa akapiswa. Vafundisi nedzimwe hama dzaivepo dzakanditarisa nemaziso aive nemashoko. Indakatozama kubatanidza kuti vaireva mwana wavo. Ndipo pandakapatika ndikatsanangura kuti ndaive ndaona dzedze pakati pemba, ndikadana Shoni akariuraya akaripisa. Vanhu vaive mumba vakapera strong kuti saka mwana airehwa raiva datya, saka Shoni ofira kuuraya datya here. Baba ndipo vakatanga kupopota vachiti ukauraya dangwe rangu unotevera mai vavo vakatungamira. Aikako baba vaiti kudii futi? Mai vavo vakatungamira kwairehwa ani. Vakapiwa maawa 2 kugadzira zvavainge vaita. Baba vakabuda panze vakabitirirwa. Mai vakangoti verevere, havana akaona kuti vaendepi. Munamato wakazoramba uchiitwa kusvika kwaedza. Takamukira kuchipatara kunoona Shoni. Takatowana agara achitaura nyaya kuita senge asina kumbobvira arwara, zvekuti aimbova pakoma zvaitoita senge fiction. Madhokota akatoshamisikawo nemiraculous recovery yaShoni. Izvo Shoni aingofira kuraya datya rainzi mwana namai. Baba vakauya, handizivi kuti vainge vavatepi, vakambundirana nomwana wavo pakaita mhariro kuchema. Vakamundira mwana wavo, vakakumbira mwana wavo regerero. Shoni akazoburutswa muchipatara akadzoka kumba. Ndipo Shoni paakatanga utsanangura kuti mai vaivepo vaisava ivo nyakutumbura. Anoti mai varipo vaiuya vachitengesa zvinhu vachibva nazvo kumaruzeva. Nemhaka yekuti vaibva kumusha kumwe chete nanyakutumbura Shoni, vakaita tsitsi amai, vakati mwana wekumusha kwavo hangavati murengi ivo varipo. Nokudaro mai vemwana dzetse vaiti vakauya vaipiwa zvokudya nepokuvata pakanaka. Asi musi nyakutumbura vakadya derere ndiye mudumbu ndiye sarai. Ndiko kuwanika kwakaita mai vaivepo. Asi Shoni anoti kubvira nekubvira aiziva kuti mai vaivepo vainge vane ruoko mukufa kwanyakutumbura, nokuti ainge avaona vachiisa zvinhu mupoto yederere, asi mwana mudiki hapana akamubvuma zvaakataura. Nyakutumbura vainge vafa nokuda kwemwoyo chena wavo, mwoyo wokunzwira vamwe tsitsi. Mai vakasara vakabata vana Shoni zvakashata, zvokuti mari yechikoro yeprimary yainge yobhadharwa neBeam, sekondari akabhadharirwa neUNICEF. Kupoli kwainge aita course aita tubasa pachikoro kuti fees iwanikwe. Baba vainge vasina hanya nazvo, vaitwa senge vakapetwa zvokuti zvese zvaitaurwa nemudzimai munyowani vaiteerera. Ndakazonzwisisa kuti ndosaka baba vainge vakumbira regerero kuna Shoni. Ndipo paibvira nyaya iyi. Asi chokwadi mai vakarwa godo nevana vemushakabvu. Kana chiri chokwadi chekuti vainge vauraya munhu kuti vatore murume wake, ko vaichidii kubata vana vake vakasara musha? Manje upenyu hausi mumaoko emunhu, zvinoitwa naMwari zvinoshamisa. Shoni naSally vainge vachengetwa naMwari
vakaropafadzwa. Mai dzedze vaivodzoka voti vana ava vari kuvavhairira. Zvakatsanangura kuti nemhaka yei Shoni naSally vainge vasina hanya nastepmother wavo. Inde aisatoziva kuti ndistepmother. Ndaingotiwo vana vasina hanya namai vavo. Plus kana uri muroora, dzimwe nyaya hadzisi dzokupindira, inosara yava yako. Baba nevana vakagadzirisana, vakakumbirana rugero. Izvozvo zvakaitika muupenyu zvakandidzidzisawo kunamata zvinosimba, nekuti upenyu huri spiritual. Mai vakazowanikwa vakazvisungirira pamuti, vakatoonekwa nemadzimai aitsvaka huni muzvisango. Ndipo paperera nyaya yedu. Good morning Zimbabwe, mamukase chidzidzo chauya mangwanani chaiyo. Togara chitaura nyaya yemastepmother. Nyaya yemastepmother inotitevera pachannel pano. Handizivi kuti chii, ndofunga ndiMwari vanenge vachida kutidzidzisa. Aiwa kwai mai dzedze vakanga vouraya mwana kuti kwai haupedzerei kuvaka imba yake. Ndikuona kuti inyaya yejealous kuti kwai munhu avaka imba yake achigara kuSouth Africa, muroora akatirekezve tichimuvhira mumbawo paChristmas tiwane pekusvikira. Handiti izvezvi December wadarika vanhu patinoenda kumaholiday tichida kuti tinowana kapekupinda. Muroora akati aiwa regai ndivake. Zvino vakavapedza mai vakasafara ndokutumira dzetse. Zvinhu zvatinosangana nazvo muupenyu ezvo. Dzetse ndio mwana wavo kuti azomanija life yevana achiona kuti chii chiri kuitika, zvinhu zviri spiritual zvakadaro. Zvino nyaya yacho haina kuzopera zvakanaka, it ended in tears. Amai vakazozvisungirira mushure mekunge datya ravo ramahwa uyezve rapisiwa. Uyezve murume akaratidza kuti hai, I'll stand with my children this time. Asi ndofunga kuti chidzidzo chakakosha, especially kumastepmothers ari mugurupu muno nemastepfather. Single parents achazoita blended families. Have spoken about blended families kuti kana tikasatora vana vedu tikavasanganisa, mai varipo ndivo vanozowadzo kuwandira kudivi revana vavo, vachikangamwawo kuti vamwe vana ava varipo. Ngatidzidzei kuti tide. Let's learn to love. I know it's hard loving, but let's learn to love. Vana tivaenzanise nekuti mangwana ndinhasi. Vedu mwana waunoona akaita kunge chiscrape asina kana future, aine shena achibva kunotamba, mwana iyende president wamangwana. That child wauri kuitira mwoyo wakashata. There's one thing about God, vana vamunoitira zvakashata Mwari anovasimudzira. Paya pamunenge muchiitira vana zvakashata, Mwari anenge achivasimudzira. Ndatenda. Ndipo paperera nyaya yedu. Muve nezuva rakanaka.